Inguva inorwadza zvikuru mukoma Maraba vashaika na 4 am makuseni asi nyaya yakanyanyisa kutsemura moyo wevanhu ndeyekuti akashayigwa chero $100 yekuti abatsirike chero ari muchipatara. Vana kapfupi masocialites akashanda nawo hapana chero mumwe chete waienda kuvisit. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So pane mukomana anga achishare word naye angari pambedha wanga uri next to him ndiye aburitsa mashoko anorwadza zvikuru. Wanyora tsamba yake akati, "It breaks my heart till my soul cry. Maraba is no more. Passed away around 4 a.m. in the morning. We are both admitted at Harare Hospital, Ward B7. Inini bed 9, iye bed 10. Tese tukurwara. I'm in pain, he's also in pain. But we could have our laughing moments, sharing food with him. Because iye hapana aiuya nechikafu. So I decided to step up and cover the gap for him because I felt his pain. When we woke up every morning, he could ask, Sawira wangu tadya here, tiri kudyei? And we both laugh tiri marwadzo imomo. Kana nguva yevisit yasvika, anobvunza, Sawira, hama dzedu dzauya here? Inini ndopindura in pain. Sawira wangu, dzauya, asi nhasi uri kuonekwa nehama dzangu, ndidzo dzauya nekuti dzake panenge pasina chero mumwe auya. Munhu aiuya ndisisi vacho, zvepano neapo, due to financial difficulties, mu 2 weeks muchipatara akauya kanengika 3. So pese apa, manesi ndiwo aimuona. No friends coming, no what, no food, hapana aiuya chero namafruits. It pains me more when paakanzi nemadokta we have discharged him. Ndikatobvunza madokta ndikamuti muruda kuti aendeswe kupi necondition yake, haiende kutoilet, hasi kudya zvakanaka, zvakandirwadza. Sisi vacho came the next morning zvikanzi kuti timutore pari kushayikwa $100. Saka vanga vachitozama kubatsirwa nemasocial workers. Nekurwadzwa nemoyo ndakaburitsa $20 yandaya ndinayo ndikati sisi endai munowedzera yasara. Nhasi azongomuka kanditi Sawira ndaenda. Mumoyo mangu mune ronda. Mwari dai vandinyaradza ndanga ndawana Sawira muchipatara. Wandaiti ndikabuda muno ini newe tiri vapenyu uchawa munhu wandinoshanira nguva nenguva. Ndicho chikumbiro chako here paya kuti nhai Sawira nditore picture. Wandirwadza. Zorora murugare Maraba, asi wandisiyira ronda rakaoma hako. Pa 2 weeks dzatagara muchipatara tese, in you I found a brother that I loved and cared for. As I'm fighting for my life, I won't be able to attend your funeral. Asi wandirwadza Sawira wangu. So ndo mashoko ari kubva kuna Prince Ngoni Kelvin ari kuti vakanga vachingoshayawo mibhedha pedo na pedo. Zvakaoma guys. Izvezvi profile picture yevanhu akazara old pictures. Rest in peace Maraba. Kunyepera kunge maimuda. Hey, hapana chokwadi. Hapana zvakangonaka zvamakaita kushaya kana banana zvaro, but ndimi number 1 kuposta chiko chakadai ichi. Kugara nevamwe zvakanaka kuri very important, otherwise unoshaya anokuona muma dark days. Asi Maraba waingogara navamwe zvakanaka wane achingoti setsa tese. Munhu anomira newe zvakaoma ndiye wako chaiye. Munguva dzekupedzisira sezvizvi, the rest musanyore zvihistory zvekunyepa izvi. Tanga tiri tese naMaraba gore riya takazonoita street theater. Ndo paunoona zvimabroadcast zvichinhira zvichimuposta after munhu atofa. Munhu ngade vachiri mupenyu, kwete kungoti post yega unongona Maraba paitsvaka help. Hapana chero mumwe akambofambisawo nyaya yake yekuti agone kubatsirika. So ndo zviri kubuda mastreets. Vanhu havasi kufara nekutreatwa kwakaitwa Maraba. Ndo zvataitaura zviya tikati wedu guys mapainizi anongodiwa muzvipatara umu. Vanhu vanofara kuwana free medication zvokuti munhu anozosvika pakutobatsirwa nemasocial worker kutsvagirwa chino. Guys zvakaoma. Smaititi vakatombozamawo guys. Remember post ya 2020 yavakatomboti vari kutsvakira Maraba mari, paidiwa $600 uye paidiwa zvakare mari dzekuti aende kuma CT scan. Ndobva paitwa GoFund, vanhu vakabvisa mari.
nyaya yaivepo kunyanya yaiva yekuti Maraba anga ane mafitsi, then aizoti akaita mafitsi zvakanyanyisa aizosuffer from a form of paralysis yaizokanganisa even brain function yake. Then vakabva vati alright, ngatiite ma-CT scan acho iwayo. Akadhilewa mascan aya because there was a lack of funding. Then ndokubva zvazoprogressa zvichienderera mberi kusvika patiri nhasi. So guys, kuri kutonzi chero vanhu vakatomboedzawo kubatsira Maraba, but pamwe pacho zvinhu zvinenge ma-CT scan izvi kaizvi zvinoda kuti zvingo available to people, especially if they need it, instead of using mari dzenyika kuita zvinhu zvisina maturo. Tinoramba tichingotaura nyaya imwe chete over and over and over guys, ka tinozotosvika pakuneta kuti ko vanhu vacho ivavo vatinenge tichingotaura havazviwi here kuti vanhu vari kufa, not because they are due to die, no, because of negligence, because vari kushayigwa help nguva iripo. Nepakaitwa mascan pakadiagnoswa kuti chii chowanikwa cure yacho, pane ngoregwa vanhu vachifa sembudzi naimi mumaraini muchiko nai vedu wei maititi vanyora nekurwadziwa. Vakati 2020 I tried by all means to assist him, then he got a bit better and we stopped communicating because I thought he was now okay. I heard he's no more. Rest in peace my brother Maraba. We will cherish those few skits we had together. Nematambudziko kumhuri yaMaraba guys, manetizens ari kublame government panguva yakadai vati it's the government's fault. In hospitals they should provide food for the sick people. Ndopanoona munhu achiti zvamuri kuronga henyu asi zvichakona, asi achinyatsoziva kuti kune zhara kumahospital uku. Pakadai ndopanoona maartist ese achinozara kurufu, but munhu anga asina kana one single person to visit and bring him food. Zvakaoma guys, kushaya $100. Dorcas Moyo akabata $20,000. Pastor Vaya Ndlovu vakabata $480,000 mumaoko. Umwe mwana achishaya $100. Chii chakadaro chinenge ngozi. Ngozi yacho ndeye kwaJavango inofa itimuka hairipike ngozi yeZimbabwe ndokudzai. Apa ndipo vari kuona vese masocialite ekuZimbabwe kumhanya rest in peace Maraba. Kuda likes munhu pairwara ishaitero mumwe chete anoenda kunomuona. Ukarwara vanhu vaunoti shamwari uye vanhu vaunoshanda navo havauye, vanokuda uchishanda uine mari uchitenga doro uchigocha nyama, ndo pavanouya vachikuunganira vachikukuza vachiti auri chibaba uri mbinga ndiwe urikurira pataundi. Guys, kana wazopinda mumahwana anenge aya vanhu vanokusiya. Tinongoti kuna Mukoma Vanyora, get well soon my dear brother. You have done a great job for exposing the real truth that has been faced by Maraba during his last days. It is also a big lesson to all of us. Life is actually not what it seems to be. That's the bitter truth. Kuti you are on your own. Zvachose zvakaoma guys. Dai Mwari vabatsira. And what pains the most is most people are being given mortar and Mwari pachitadza kubatsirwa people who are fighting for their life, and this is said. Hatingarambe tichi overemphasize a point imwe chete yekuti pane vamwe vanhu vari kutsamhira mari vamwe vana vachitambudzika. Munoona zvinoitika kapa ndezvekuti gore richatenda matables zvikawira mhuri yenyu pakashayikwa painizi chaiyo ndopatichato kutaura. But for now kumhuri kwaMaraba tinongoti nyaradzwaiwo nezita raJesu. Inguva yakaoma asi tikangoisa zvese mumaoko ake nekuziva kuti ndiye unotana ruva nenguva yaanoda, then tinowana kunyaradzwa. Kune vari kurwara avo zvakare tinongoti aiwa Mukoma dei mawanawo kupora, mabuda muchipatara imomo, mazokontinyawo nemhuri yenyu muri kunze. Thank you guys so much for watching. Do leave your comments on what you think.